karibu kunda. Mai. Mai Mosha. Mai. Mai. Iya. Dasha mana? Dasha. Papa Mosha wewe. Alika siko. Mai Mosha. Chirangi changu wewe moyo. Preview. Mai bado na BP. Mama msacheni. Mai nenzi vandifonera kuchobheti yazi mai bado. Aje magana mai Mosha nayo. Kama mama chizvetwa zero. Mai ndiri mari ndaenda kunoona mai. Saka parudiwa mari. Yamungori nayo chingondipai naye baba Mosha mungandibvunza kuti kunodiwa mari. Inguripo iyoyo toona turangira papi. 200 rand. Madi mada isoko. Zvizoitika Mosha kuti ndisare ndisina kana mari katazoone kune COVID-19. Aiwa kuzobuda kuChrist Fontaine uko. Saka pauri kuenda rini? Ndogona kutoenda izvozvi. Katori nani utogadzirira izvozvo womba kutoenda bhozi munhu arwara bipi azozika mumwe. Saka uzotifonera tonzwa kuti kwakamira sei. Hakuna network ikoko. Saka toona kana wadzoka. Tapi anu. Mana? Dzoka iri mai Mosha. Nadzoka. Mashangura patatu. Ndachina nachisa. Usakumiza kupedza zvinhu izvozvo. Purchase your tracks today. Zvakaoma. Takatora madmitrofia. Tigotora magariki kupa mai. Apa tizvo zvana. At least next week munofanira kuti titonzoka tiende kureview. Ndozvakatara. Saka baba Mosha. I think it's wise next week. Kudzoka ndona mumande vaendese kureview. I think that would be wise. Ndokuti mama vakura kavanjeka. Apa kuna kana vazukuru. Ndo chinhu wane chikondivara ichocho. Next Friday ndoenda kuti. Titambire karibu kunda wangu. Mai. Mai Mosha. Mai. Mai. Iya. Dasha mwanangu. Dasha. Papa Mosha wewe. Alika siko. Mai Mosha. Andiba. Chirangi changu wewe moyo. Mukai na chirangi. Mazwi. Mai. Mwanangu. Mai mandi. Ngenyi. Sema sina wewe maja. Ngenyi mwanangu. Mai. Mai. Naura emekeji yako mai. Sema sina wewe maja ura mai ura emekeji yako. Mazona mama sadani chitaura. Mai emekeji yako ya faini ni mai. Kanga nini chitara kuti mai msati mawe mutaka maja ura mai.